Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekutonga pfungwa dzinotaura zvakaipa, handling negative self-talk, uye nzira dzinokubatsira kugadzirisa mazwi anokukuvadza kubva mukati. Gara zvakanaka, bata mwoyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, pfungwa dzedu dzinogona kuva shamwari kana kuva muvengi wedu. Kana pfungwa dzako dzichitaura zvakaipa, sekuti hauna kukwana, uchatadza, hapana chauchazokwanisa, unonzwa kushisvikana, ukaneta, uye unopedzisira wakuvenga zvawava. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kutonga negative self-talk. Catch the thought early. Bvumira kuona pfungwa yacho ichangotanga. Kazhinji pfungwa dzakaipa dzinotangira pakutya, kushaya chivimbo, kana memori yekare. Kana wakakurumidza kuona kuti pfungwa yako yotanga kutaura zvakaipa, unenge watovhara musiwo usati wavhurika. Kucherechedza eri kunoderedza simba rinopiwa pfungwa dzakaipa. Question the thought. Bvunza pfungwa yacho. Kana pfungwa yati uri failure, bvunza, chokwadi eri? Ndeipi evidence yacho? Kazhinji hapana umboo, kungori kutya. Kubvunza pfungwa kunoderedza simba rayo, uye kunokurudzira realism. Replace it with a kinder voice. Tora pfungwa yakaipa, uichinje nemashoko anemutsa. Panzvimbo pekuti handikwanisi, taura, ndiri kudzidza, ndiri kukura. Panzvimbo pekuti handina kukwana, taura, ndiri kufambira mberi, zvishoma nezvishoma. Pfungwa dzakanaka hadzingori mashoko, ndipo panobva chivimbo chitsva. Speak to yourself as you would to a friend. Taura kwauri semunhu waunoda. Kana shamwari yako ikatadza, hauimboiti zvitsinya. Saka sei uchizviitira kwauri? Kana uchizvibata nemutsa, mwoyo unozorora, uye pfungwa dzinogadzirisa marwadzo. Kind self-talk inovaka rugare mukati uye inoderedza stress. Create a mental stop signal. Gadzira chiratidzo chekumisa pfungwa dzakaipa. Unogona kungoti stop, kana kufunga red light, kana kuvhara maziso 1 second, wopuruzira mweya. Chiratidzo ichi chinoputsa chain yefungisiso. Kana pfungwa dzikaipa dzakamiswa early, hadzisisina kukura kuita stress. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kutonga pfungwa dzinotaura zvakaipa. Gara wakasimba, chengeta mwoyo wako, uye taura zvakanaka kwauri. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe uwane guidance, motivation, uye real life solution nguva dzose. Gara wakasimba, uye rangarira pfungwa dzako dzinokwanisa kukuvaka kana kukuvhiringidza. Sarudza kuvaka.